Mambo Harry, O Pumpsy Wo, Iye Wafa Pumpchinji Ko, Asi Ano Uya Shino, Kuto Rawa Keo, Pumpsy Wo, Pumpsy Wo, Pumpsy Wo, Pumpsy Wo, Hune, O Pumpsy Wo, Alohu. The second coming of Christ, chamunopiwa na Pastor Gift Rhodes, wekuno the Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church, pamwechete na Caston Betera, Assistant Publishing Director of Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nas tina my Shailet Chakabve, which is into sign language. Kwasewa tere. Wa tere, tino kuchingamizai. Tuna kutenda. Musorodo eni nyaya tina onas. Notiwo unogona kuponeswa. Unogona kuponeswa. Ehe. Kureva isusu. Ehe, munhu wese. Alright. Ehe. Ini iwe. Alright. Vateereri mwene mwedu. Zviri possible kuponeswa. Okay. Ehe. Zvisinei ne kwauri. Nezvawakurarama uchiita. Okay. Ehe, fungwa inoti unogona kuponeswa. Rekai tibvunzwe vanhu vachaponeswa vachaenda kudenga. Kuna John 3:16. John 3:16. Nokuti Mwari wakada nyika nokudaro. Kuti wakapa mwanakomana wake wakabere kwa mumwe woka. Kuti anina anunotenda kwaari. Arege kufa. Asave noupenyu usingaperi. Bhaibheri riri kuti anina ani anotenda. Ani zvake. Whosoever. Now, pane whosoever, yes, ani zvake aninga atenda anoponeswa. Regai tiverenge toda kuti pfungwa dzedu dzinyatsojekerwa kana zvichinzi ani nani kunorehwa vanhu vakaita sei. Asi riri kutoreva here kudaro? Ndo zvariri kutotaura izvo kuti ani nani ani zvake aninga atenda. Because ani nani iri kureva chero. Chero, ehe. Ipapo uri kutoburitsa chaizvo chaizvo kuti chero. Alright. Anenga angotenda. Okay. Mwana upenyu usingaperi. Matthew 1:3-16. Matthew 1:3-16. Right. Judha akabereka Perezi naZara kumukadzi wake Tamari. Perezi akabereka Esromu. Esromu akabereka Aramu. Verse 16. Right. Jakobha akabereka Josefa. Murume waMaria. Iye akabereka Jesu unonzi Kristu. Right. Pana apa I genealogy ya Jesu yatiri kupuwa muchapter iyi. Tiri kupuwa dzinza ra Jesu panyama. Right. Kwenyama imba yaakaburukira ari semwanakomana waMwari. Now pobva pabuda pachena kuti Jesu haaremerwe nekudaidzwa kunzi muzukuru waJudha. Eka. Asi chinhu chekuti anganyare kusikoburukira mumhuri yaJudha. Judha watinotaura watiri kureva ari kunzi akabereka Perezi. NdiJudha watakambodzidza. Watakambodzidzidzo chatakamboitisa muno. Exactly. Icho chacho kuna Genesis 38 kachezi. Aiwo, uye Judha wandakadzidzisa vateereri taibatsirana panyaya dzevanhu vanogona kuda kurara nevaroora nemamaids. Ndiye wacho inda pana Genesis 38 unzi. Pavhesi ya 14. Ndiye Judha wacho iye. Ndowamuta. Ndiye Judha wacho ari kutorewa. Kuti vandikutaura ndi ari kurehwa pana vatemo. Genesis 38:14-16. Ipapo iye akabvisa nguo dzo uchirikadzi wake akazvifukidza nechekufukidzira chake akazviputira akagara pasuo reEnaimi guta riri panzira inoenda Timna.
Nokuti wakanga aona kuti Shera wakura akasampiwa iye kuti ave mukadzi wake. Zvino Judha wakati achimuona akati chifere nekuti wakanga wakafukidza chiso chake. Akatsaukira kwaari panzira akati douya ndipinde kwauri. Nekuti wakanga asingazive kuti mukadzi wemwanakomana wake. Iye akati unogondipeiko kuti upinde kwandiri. Now Tamari muroora kuna Judha. Afirwa. Judha afirwa. Ari kufamba ari kuenda kupurazi kwake. Tamari ndobva aona kuti nguva yandakavimbiswa nate zvaro yapfuura. Ndobva anovawandira parodhi ndobva apfeka sepfambi. Judha mumusoro make aingoti ndawanda zviwanira pfambi. Iye ari kunwa mari. Ende wazviona. Ndokusangana nepfambi yamupfungwa make achiti ipfambi. But Gary, very queer one, and where I'm going to die foot. Ah, I stand up. Oh, a terror, I got to terror, and I threw to a chip. All right, Saka, Judas, I dare, or Jane, like Gary, Gary, go back as you say, one day teach you feel we are Muro. All right, but me bang at one. Look at my baby of the twins, Van Apes. Iperi zvataverenga. Ndiye wataverenga wacho. Saka ukona kuti mujiniology ya Jesu ka muna Judha akaita unzenza wakadare. Genealogy muri dzinza. Dzinza. Tichibva kumusoro. Mabere kwaJesu. Mabere kwaJesu. All right. Umwe madzisekuru ake. Ndiyo dzindosi sekuru redu. Ndi Judha. Iye iyoyo ende Judha ka anobva abereka mwana nemuroora. Nina kushereketa kunoita panyika pano. Mwana uyo onzi Perezi. Ndisekuru futi vaJesu. Perez wacho. Perez wacho. Saka, chandiruda uti mwana mando yu. Mwana ipapo dhubatire. Mwana kadaro mwusha, mwana mando yu. Because mwana we muroora ka. Anufandira. Muzuguru ka. Anufandira kuti sekuru ka. Mwusha wa muzuguru ka. Muzuguru mwusha wa mwuka. Asi baba wake. Va anufandira kuti baba ndo anufandira kuti sekuru. Unaona kuti chitema chinokupinza pamwe pari so complicated pekuti nyaya yacho haitaurika vanhu vanopedzera kuti vagumirwa wozvitukedza kufunga kuti mwanai zvine zviri chiiko mumusha uyu handiti wazviona but manje kunaka kwenyaya yatiri kudzidza nayo saka musoro wenyaya kuti unogona kuponeswa alright uri Perezi zvisinei nebackground nemacircumstances akatenderedza kuberekwa kwawakaita izvo zvazvitariswe namwari. Oh, Marantara so watenda here. Because apa ndotoshaya kuti mutupo anonzi chii. Dai kuri kunyika kwedu tinoita zvemutupo. Mutupo ndiwoyo. Mutupo wasekuru ndiwo mutupo wababa. Kwana sekuru wako ndivapi? Ipapo ndo pari kunetsa manje. Asi uri muchimiro icho. Uri muchimiro icho manje. Wouya kuna Mwari. Mwari anokugamuchira. Ende Jesu akasungunuka. Kuti dai kuri kunzi vanga vakagara vese so kana kuti munhu achirondedzera kuti muri kutaura Jesu upi kwemu uri kawo muzukuru waPerezi Perezi upi Perezi kawo kuberekwa na Judha nemuroora wake andinozviona ndomba maberekwa Jesu imomo tsamu kutere dai kuri kuti chetongoti makoro akazowanda vakapatsana dai Jesu aifamba nhasi ndototi hallo muzukuru waPerezi raito cheuka akasununguka akasungunuka. Saka, but fungwa iri kubuda ndiye kuti pari kunzi nebhaibheri ani nani anotenda chero Judha arara nemuroora akatenda anoponeswa pamusati mandijekesera Tamari ndimbuya waJese Tamari unoona anyorwa anyorwa pa genealogy exactly ndo zvatiri kutotaura izvozvo ndo zvikutorehwa nebhaibheri kana richiti ani nani riri kureva vanhu vese vakadariwo iwo kukonetsekana pana Tamari ka kuna Joshua ndiwo kutonyatsozva kuti zvinoizvi ka ndakutokera ndikuenda ndinonotecha ndoda kuti unoteya tezvamatekera andatoita ende kwete kunoteya umwe munhu wekumaraimba tezvaro ndiye ambuya vaJesu imomo imba yakadari yesu Jesu haana kuremerwa kuburukiramo. Alright. Ndosaka Bhaibheri rekuti ani nani zvinovati vateereri mugere hatizivi zviri kuitika mudzimhuri dzenyu nezvekuitika muupenyu hwenyu but uri pauri ipapo chivavariro yehurukuro yanhasi ndeyekuti nzwisisa kuti pane mukana pane mukana wekuti uponeswa. Alright. Inzwa pana Joshua Joshua 2 verse 1 Joshua 2 verse 1 right ukubva waibatanidza namateo 1 verse 5
Zino Joshua manako manuanuna akatuma varume vaviri pakavanda. Mm-hmm. Vachibva shiti mukuti vando shora achiti. Mm-hmm. Ende munotarira nyika yeJeriko. Vakaenda vakapinda muimba yechifere. Chainzi Rakabi. Vakavata apo. Mm-hmm. Matthew 1 verse 5. Verse ya 5. Mm-hmm. Apa maspai vatumwa na Joshua. Eh. Vanopinda muJeriko. Pambapa vanosvikira. Eh. Chifere chaive nehotera yacho. Alright. Kana kuti lodge yacho. Ndopa vakasvikira. Chainzi Rakabi. Matthew 1 verse 5. Solomon akabereka Boaz kumukadzi wake Rakabi. Boaz akabereka Obed kumukadzi wake Ruth. Obed akabereka Jesse. Jesse akabereka mamo David. Uri kuona zvirikuitika panapa. Chipfeve chiya chepa Jeriko chainzi Rakabi chiya. Pakauya vaIsraeri chakazotendeuka. Chakati Mwari weji mime hati shamise, ndiye mwari amifandira kuna mato. Alright. Ndiyo vacha siya ufeve. Ndiyo vacha roo kwa isi na hili. Alright. Saka mumba makarowa Rakabi. Ndiyo mune zinza munondo berekera wa Jesu. Zote Jesu kana kutaura madzisekuru ni madzimbuya yake. Vama mbuya wake di Rakabi. Chifeve chakabwa kujiriku. Kadari mazwa nukono za amba na unambuye. Atitu waswana. Unonza amba na unambuye. Mwaza ukete mbuya Rakabi. Mbuya Rakabi. Atitu waswana. Mbuya Tamari. Ehe. Alright. Asi Jesu manji. Ndosa kapa ebe lirikuja aninani. Alright. Aninga atenda. Okay. Mbapata. Ehe. Ede nyaya yu kumiri ipa apoka. Inda kuna Exodus unzwe. Part 3. Chapter 3 Exodus. Part verse 15. Chapter 3 Exodus. Verse 15. Right. Mwari akati kuna Moses, undoti kwa wana wa Israeli, Jehovah mwari we madzibaba enyu, mwari wa Abrahama, mwari wa Isaka, mwari wa Jakobo, wandituma kwa muri, ndiro zita rangu nekusingaperi, ndiro zita ra muchandirangarira naro, kusvikira kumarudzi ose. Ya mwari anoshamisa, Kastori. Arikutiya. Mwari arikuti, kana uchinotsanangurira wa Israeli. Vakubvunza kuti ndiani akutuma. Ehe. Zita rangu ndinonzi mwari wa Abraham. Ehe. Anditwa zvoyo. Kuzva kuti vanhu kuti iwewe chaiye waita muningini asungwa. Aenda kuti ndiani kutedzana kana mukomana wake arikuchikurupa. Vasungunuke. Ya vasungunuke. Vanhu vasungunuke. Kana ndo amai vebhavha iye akabatwa nezuro. Vanhu vasungunuke. Ya zvimbudo zvakanaka. Asi mwari anoti iye ndini mwari wa Abraham. Alright. Abraham unoziva kuti arikutaura kuti Abraham upi. Ndiye uya wokuti audzwa naMwari kunzi uchaita baba worudzi rukuruka. Yeah. Vozogara pasi voita madhira avo naSara. Ekutora mbeiti musikana webasa. Alright. Kuti Hagari. Hagari. Kwakuchiita mwana naye kuti Mwari vanonoka. Yatigadzirewe. Ndopakabiri vaIshmaeri. Saka nekumwe kutaura muri kuti here. Vanhu vese vane kahunu kanotodza kaAbraham kayaka mukana uripo. Munhu chero uchirara namedhi varipo varume vari kurara namedhi vakatoteerera izvozvo. Mwari ari kuti unogona kuponeswa. Wakada. Kuzi kana Abraham atendeuka Mwari akatozoti ndini Mwari waAbraham. Mwari iye anogona kuita Mwari wako. Ndikukudzwa ndikukurumidza kufunga story because pfungwa ndikuita ndikuona kunge muda kuti sadzira ndeka nevanhu vasingaiti futi mune muda kuti vanhu vasingaiti aiwo paurongwa hwamwari chakatouyira Jesu panyika betera akauyira vatadzi kana Abrahama aine mukana ko Hagari wacho mbeti. Apa munhu wese saka zviri kunzi ani nani chinongodiwa kutendeuka but manje isusu vamwe vemamaid vari muchimiro chakadai vanobva vaita chifinu kakaudhiniwe kutiwe anengaende kuchechi yavo aiyo kana kutongoita kaudhiniwe kekutongoti so what endorana nemurume wavo so what yeah. Saka pakadare papo zvizere hapazobatsiri hapazobatsiri kana uripo kana uripo kana wanga uchirara na baba vaunosenzera kana ndi boss wekubasa worara naye uchiyadzotane mukadzi kumba mukana uripo wokuti upone kwezo vazhinji vanobva kuti iwo ngavasungirire imbwa yavo but imi muri kuburitsa pachena kuti nehunhu hwatomboitika humunhu akadake kuchechuka right anouya kuponesa alright that's right baba taka saka mwari anobva anzi mwari waAbraham imbonzwa pana Mateo 9
Matthew 9 verse 27. Matthew 9 verse 27. Ehe. Zvino Jesu akati achibvapo, mapofu maviri vakamuteera akadanidzira achiti, mwanakomana wa David, tinzwirei ungoni. Ndezvati Jesu anoshamisa. Ehe. Uko iwo kana uchiramba kunze usingasununguke kunze ndo baba vembavha iyai. But Jesu anotonzi mwanakomana wa David, mwanakomana wa David otocheuka kuda ndikuitirei kuti ndione otomuporesa. Mukure roti pakabedzwa pakatozva ndindikurewa. Iye atozva ndindikurewa ndindikudzwa mwanakomana wa David. Oh, but David wacha arikutaurwa pakaka. Ndiye David uya kuchiva mukadzi womunhu wokumirisa mukadzi womusoja wake. Musoja ariko takaita kanyi. Takaita. Musoja uya akanza auye akamura aidhakisa. Akaita tafe. Aponda munhu atora mukadzi wake mushure mekuita upombwe naye. Akazotendeuka manje David. Kuna mapisari maunzi vachiti piro yangu yaora nemisodzi. Kuchema. Chitema changu chiri kuramba kubuda mumurangariro mangu. Ndi David uyu akatendeuka. Ndosaka Mwari akazoti he is a man after my own heart. Ende Jesu anonzi mwanakomana wa David. Saka zviri possible kuti uponeswe. Hazvinei nemararamira aukuita. Nemuchimbura changu ndachinja futi mani. Wozvinyatsa kukufollowa. Ndabaifuwa nmuda kuzadza denga ndende vanotata asingaita. But izvizvi amuseri munenge muda kungonyengetedza kuti vangouya kuna Mwari. Kauti ndozvitoriwo Mwari wacho. Jesu chaakatovinga pano pasi vateereri izvi. Ndozvitori Mwari kauti ndimi mufundisi munai muda kungonyengetedza vanhu. Chakatoburukira Jesu ka kwaive kuuya kuzonyengetedza vatadzi. Ndozvaakafira pamuchinjikwa. Kunyengetedza mutadzi. Kuti auye kuruponeswa. Kuti auye azoponeswa. Hauna chikonzero chekuramba wakadaro chekuenda kunopara. Because kana ukasashanduka mararambira ako ka, it's a certain destruction. Asi pane mukana wekupunyuka nawo ndokunzi andinani anikate. Tibonzwa kapo kazuri. Tigoya tenda mberi nenyaya yakanaka. Kuti tenzi anoridza tsuri yekugumayo apunguwa yepasi yaperawo. Kuti wakanaka wese vanounganidzwapo mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita, mazita anodaidzwa. Anodaidzwa kudenga ndiripo. Pamusi wowanomuka wakafa kuna Kristu wanoona mbiri huru yakewo. Apo wasarudzwi wanosangana kumushako mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita, mazita anodaidzwa. Anodaidzwa kudenga ndiripo. Ngatibate basa rake kuti rinozopera. Ngatishumaire rudo rwaMwari. Ndizvo Jesu anouya kutora vanhu vake. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita, mazita anodaidzwa. Anodaidzwa kudenga ndiripo. Mazita, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita, mazita anodaidzwa. Anodaidzwa kudenga ndiripo. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Unogona kuponeswa, zviri possible. Zvisinei nechimiro chauri mukati macho.
Sino kwa. Lega iti ndi kuna Genesis 27, verse 19. Tova tawe ringa pamochi tena Genesis 32, verse 27. Genesis 27, verse 19. Mm-hmm. Jacob akati kuna babu wake, ndini Isau, dangwe venyu, ndaita zvamandira ira. Simuka enyu mugare mudye nyama yangu yemhuka, mweya wenyu undiropafadze. Genesis 32, verse 27. Akati kwaari, zita rako ndianiko, iya akati Jacob. Now, pane munhu wani, Jacob, alikufunzwa kuti ndiwani Kairi, panguwa mbiri dzakasiya. Pekutanga anofunzwa na baba wake. Anga aronga na mai vake kuti vakuruke baba. Vasiye vamublesa. Atore zvikomboriro zvedanga. Anofunzwa ndiwani obva ati ndini Isau dangwe rei. Achiyeva sebera kuno. Vobata muviri wake vanga vasisaoni. Zvikanzi muviri ndiwa Isau. Asi izwi ndira Jacob. Akanyeba. Kuti ndini Isau. Ndobva apuwa zvikomborero zvedangwe na baba aita zvekuvakuruka. Ndobva aenda akuda kurova na Isau ndokutiza ndokuenda kumusha kwaRabhani kumusha kwasekuru kwakaita 20 years ariko. But my experiences ikoko akaita kuti adzoke kuna Mwari. Amunzira kudzoka kumusha kwavava kwasekuru kwe. Ndopa ari kuuya akaita usiku wose achiita mutsimba nengirosi achifunga kuti ari kurwisana na Isau. Kunze kwakunoedza ndopa akazona kuti asi Isau wandiri kuita mutsimba naye pano. Ndopa akazvisa kuti ingirosi. Ngirosi payakati ndiregrediendi iye akati handichakuregei kusvika mandikomborera. Ndobva anzi ndiwe ani zita rako. Mufunzo uya waakafunzwa nababa 20 years back ndobva ati ndini Jacob. Kazi ya takuchinja zita manji. Wako siya starapu. Takuchinja zita kubanda asi. Mambara Jacob. Rito zoe. Saka ukashitari sa manji. Kuya kwa tapo mereka kuya kuya kapu. Kwanzi ndini mari wa Abraham. Mari wa Isaka. Na Jacob. Mari anofuma kudaizu kwa kunzi. Mari wa Jacob. Kuruku rakata. Kuruku. Tothiri no kuruka baba. Rito zoe. Asine kuti akazotendeuka akadzoka Mwari akunzi Mwari wa Jacob. Saka Mwari anogona kunzi Mwari wa Castor. Zvisinei nekuti kumashure uko hambenge uchirarama sei. Ndosaka vhesi redu riri kuti ani nani. Because we have translated here aivhara. Aivhara tsotsi chaiyo. Anditi wazviona. Saka kune vanhu vazhinji vanorarama chikuruku mumarai, mudzimba, kumalocation, kumabasa. Makuruku. Mwari anogona kuva Mwari wako. Kuno nokuti kana uchingosikutaura nyaya yekuti ndazvo ndingonzi iwo waipa mari ningi. Usatombendera kudusi. Wakadzinyarira nyaya. Vanhu vanotomuziva kuti ungaitema zvakadaro nani. Saka munhu akadaro iyeye kune tariro kuna Mwari yekuponeswa. Ende asi wovega vanhu vati kutaura enda kuna mabasa unzwe. Mabasani 8 verse 9 kuenda pa 13. Acts chapter 8 verse 9 to 13. Zvino kwakanga kuno mumwe murume wainzi Simon. Waive n'anga kare paguta iro. Waishamisa vanhu veSamaria achizviita munhu mukuru. Vose vaduku nevakuru vakamuteerera vachiti uyu munhu isimba guru raMwari. Vakamuteerera nekuti wakanga avashamisa neun'anga hwake nguva huru. Zvino akati atenda Firipo. Waiparidza mashoko ushe waMwari nezita raJesu Kristu. Akabhabhatidzwa. Vakabhabhatidzwa varume nevakadzi. Naiye Simoni akatendawo ndokubhabhatidzwawo. Akagara naFiripo akashamiswa achiona zviratidzo nemabasa esimba makuru akanga achiitwa. Saka panapa pana Simoni yanga iri n'anga huru muSamaria. Ukola wadja kunzi Simoni nyanga ya Samaria. Akazikanga nga kakungura pira pa pachikona pa gare mula nama kwa rumu hayo. Ya ito nganga cha ya ito sika nga mkuta. Kutombo enda kwa Simoni. Pati fangiri rashika Simoni nano tendi huko. Oto baba tizko. Sisa tunu mkuru zira na wadja. Manenda la tenda baba tizko. Ndo sakaita Simoni. Nganga. Sino kana Simoni nganga. Uombe ya kadari ya ita mashiripiti. Aka uya. Aka ponesko. Amenoti iwo muteereri wosara nemushongo wako medurirwa. Musabvabadaro kani taurai nawo zvakanaka. Amenotiatiuaiiindikutoinzwisaitese mustudio mukaedza kuburitsa kuti kunawo muvanhu zvechiwo wakatofamba mukatopiwa tumwe tunhu twamakapiwa but ng'anga idzodzo dziri kutotendeka.
Asi wongoramba wini kani kako. Iye, ndiyo ya kato kutu usazo kasi. Akasi waka. Iwo manje, uya kuna mwari, ne nganga tzirikutu kwa fangeni. Right. Saka kana nganga ine mkana, iwewe mkana wakatonyanyis. Wakatonyanyis. Yes. Mirati nzwepa na Mateo 1 verse 10. Marano shamisa so watere. Kaitiro kamari so. Kana achitu unogona kuponesi kwa waka. Icho kwa hali. Kana shumu za aninani. Matthew 1 verse 10. Right. Ezekia akabereka Manasa. Manasa akabereka Amon. Amon akabereka Josiah. Yeah. Saka ukona kuti mudzinzara Jesu kwenyama. Muna Manasa. Alright. Manasa harimu. Manasa ndiani. Manasa angari mambo regretinde kuna makore. Hali wamaka mbotidzi saka mbuka katuwa ne mbunu. Nemino ya uya. Ndiye Manasa waji. Ndiye kuna makore bibi ya Chipiri 33. Ingwame nika verse ya 6, verse 12 na 13. Mungu na usagewe nika chitawa kwa chese ya nikuti mbunu kwe. Jumo shaka ituwa na Manasa. Ii 2 Chronicles chapter 33. Mati verse 6 ne verse 12 na 13. Verse ya 6 yacho. Akapinza vana vake mumoto pampata wemanako mana wa Himoni. Akatenda mashura, akaita mazango. Akabata ne uroi, akagadza mashikiro nevavuki. Akaita zvakaipa zvizhinji pamberi pa Jehovha. Ndokumutsamisa. Mimiraitsa ndaenda mamwe mavhesi amatipa. Tsanangura izvinhu zvakaitwa izvi. Saka Manasa hanzi akatenda mashura. Right. Kudiwa. Kutenda mashura aka. Unozvara kuti vamwe nokuti zisura muri kupfura ipapa. Funga ndichachema. Tsukukwirika kupfura ipapa. Hakuna kumira zvakanaka. Adenga ine tunhu twari kutenda. Anobatanidza. Hapana chinhu chinongoitika kwaari. Chine zvachiri kushurudzira. Ndokutenda mashura. Alright. Asi munhu anongobvuma kuti pane zvinhu zvinongoitika zvisina masimba emweya ari kuzvisunda kuti zviitike. Alright. Akasangana nekamba. Zvinhu zvazviri kutoreva. Ndokutenda mashura. Ndozvaita Manasa. Ndozvaita Manasa. Zvikanzi chimwe chaaita panapa Mirandi Town. Akaita mazango. Aimene masango, masango tambuma takamboma kurukura kuchidzidzo chakafuru. Masango zvinhu zvinotorwa nemunhu. Achigara nazvo. Mukunzwisisa kwake ndozvinomuchengetedza kubva kumasimba aSatani. Ndozvinoita kuti asakuvare. Ndo anenge iri protection yake ndiye Mwari wake is it where? Alright. Inogona kuya hembe, inogona kuva tambo, inogona kuva chi. Zvakangosiyana siyana. Ndosaita. Zvikanzi akabata neuroi. Aive muroi futi. Zvikanzi akagadza mashikiro nevavuki. Kureva kuti anga ari mambo kwavo. Saka kwaitove nemasvikiro kwaaienda achinobvunzira. Kuti pane zvaitika panapa, saka zvichafamba sei kana kuenda kuvavuki. Alright. Saka zvese izvozvo Manasa aita iye achiroya uko achiita aine mazango aenda futi kunopiramidzira. Ende razvopedzisira chete akaita zvakaipa zvizhinji pamberi paJehovha ndokumutsamisa. Hapana chitema chine zita chisina kuitwa naManasa. Alright. Saka mazoti verse ya 12 na 13. Zvino akati ari pakutambudzika kwake akachema kuna Jehovha Mwari wake. Akazvininipisa kwazvo pamberi paJehovha Mwari wamadzibaba ake. Akanyengetera kwaari akamuteerera. Akanzwa kukumbira kwake ndokumudzosera Jerusarema paushe hwake. Ipapo Manasa akaziva kuti Jehovha ndiye Mwari. Saka Mwari akazotendera Manasa maji kuti abatwe nevasiri. Ndokuborwa mbinu, ndokuiswa chikokomono, ndokudhonzwa achiindwa naye kuDamascus. Alright. Achidhonzwa achirwadziwa akatanga kuchema kuna Mwari. Alright. Mwari akamunzwa. Saka tiri kuti kudii? Mwari kana achinzwa munhu akaipa saManasa. Ndozviri kunzi kuna John 3:16, ani nani anenge atenda Mwari anogamuchira. Saka mautorera nevaroika. Muroi akatendeuka. Marano mukamuchira. Ko masvikiro. Masvikiro akatendeuka, marano mukamuchira. Ko vanoita mazango. Ane zango akatendeuka, marano mukamuchira. Kuri vanongo varingori nekungofungira fungira vaya kuti ziso rikadai ani. Ivavo marano anovakamuchira. Chero ane chikwambo. Nekuti Manasa painzi akaita neuroi. Akapira mwana pamoto paHinomu. Kwaive kusacrifice mwana.
Sezvinoita vanhu vanoita mabhizinesi anonzi munhu aurayiwa azotorwa dzimwe nhindi pamuviri wake dzichida kunoshandiswa nemishonga ndokupisira kwaita vana Manase. Ekunoma unotoona nemhiko dzekutoti mwana wese wekutanga hafani kurarama. Zvinhu zvakadaro kwozoitawo vanotenda. Munhu wese akadaro akatendeuka mwana anomugamuchira. Ndozviri kunzi ani nani betera. Hazvinei nechimiro chako nemararamiro auri kuita. Saka Jesu haana nyadzi kunzi muzukuru waManase. Ete vanhu vanoenda kudenga akabetera havazi vaiva vakaberekwa vakakura vari vana Mr. Nice vanje Mrs. Nice kana vati vakaanoti church person aiwa chero munhu akakura aine uhipi hwakaita sei aine mwoyo wakashata sei chero akauraya mwana wamai vake chai chai nekuti uyu akatopisa mwana wake. Maybe papa pachidzidzo chenimba musina kuzvigadzira mufundisi manga muine here kuti gadzuro kuti even vanoputa mbanje ndoza kutiwo vanongokurumidza kuti isusu zvekuti ukada kuti uite naye kunge zvekwamwari nonzwa kuti aiwa aiwa munomwara munongoona isusu tiri vemoko chinosaka kuti adaro unoziva kuti chii Satani anoisa mupfungwa dzevanhu kuti mararamiro ao kuita haadi kuenda mwari ende iwe waipa unoziva kuti kune marara anoiswa mubhini ka kugoita mbama asingafaniri kutomboiswa mubhini ekunorasira kure nemusha andiozvo kana muchirasa marara ndozvinoiswa mupfungwa dzavanhu naSatani kuti iwewe dai uri marara ka waisaiswa mubhini ba waitire kuti kwagwendo kunorasirwa kure asi mwari manje ari kuti chero uchiputa mbanje chero uchiita sei ukauya ukatenda kuna Jesu mwari vanokuda ende pane zvinoitwa namwari kana watenda anoita kuna John 1 verse 12 John 1 verse 12 asi vose vakamugamuchira wakavapa simba kuti vave vana vamwari ivavo vanotenda kuzita rake unoziva kuti munhu akatenda nhasi kuti watenda teerere zvakanaka vateereri musi wawatenda ka haubva wagadzirika kuve zvaunofanira kuve mukurayira kweshoko ramwari kana kuti unobva waita zvauchazove pakupedzisira ai asi chokwadi ndechekuti haurambe uri zvawanga uri nezuro ndozviri kureva nebhaibheri rachiti anovapa simba kuti vanhu anovapa kodzero anovapa permission kuti vadetswe kunzi vana vamwari hazvidiwe kuti aperfect ai but ane kodzero inzwa vafiripi unzwe vafiripi 3 ka pavhesi ya 12 kuenda pa14 hazvido kuti munhu musi waatenda atoperfect atokonenzvereka ai inzwa zvinotaurwa Philippians chapter 3 verse 12 to 14 handiti ndatochiwana kana ndatokwaniswa asi ndinoshingairirako kuti zvimwe ndichibate icho Kristu Jesu chaakambondibatira hama dzangu ina handiti ndatochibata asi ndinoita chinhu chimwe ndinokanganwa zviri shure ndichinanavira kune zviri mberi ndinoshingairira kunharidzana kuti ndipiwe mubayiro wekudana kwamwari kunobva kudenga muna Kristu Jesu saka po ari kuti pandinotenda paya payaka handisi kuti ndatosvika ndabva ndakwana aihewa asi ndapiwa kodzero namwari yekunzi uyu mwana wamwari ndiri ipapo nekuti paunotenda ukabhabhatidzwa ka palanguage yokudenga kunonzi wazvarwa patsva saka waamwana waakutarisirwa kukura muutsvene kukura mukufadza mwari saka Paul ari kuti handisati ndachibata asi zvandinoita ndinokanganwa zvekumashure kuti ndaimborarama umo wakaita sei zvese izvozvo ndinozvisiyawo ndoramba ndichingonanavira pane zvandiri kufanira kuve ndoramba ndichiisa effort ndokunosvika bedza ndoda kunosvika bedza kunzi kuti ndisvike ndichibate handitozvoona saka ndoshungu dzinofanira kuita mutende ukatendeuka nhasi hubva wangochinja paite zimiracle rekuti ubva watochinja ubva watova perfect watokwana aiwa asi bipi raitwa namwari nderekuti wazvarwa patsva waakunzi mwana wamwari iwanga uri mwana wekuraswa saka kurati zvekumashure chisiya chisiya shingaira kuenda mberi ende vazhinji vanoremerwa kuti ko ndikazokundikana kuti mwari anokupa simba manje rekuti urambe uchikura mukuita zvakanaka ndo zvakanakira mwari ende panyaya yekutendeuka apa
Alright, tell me first. Oh, as by name of an ejiga. Pivini Kamakamana, ka 3 year old. Kakapo, Mumuri, Wangavari, Harumbo, Kashaya, Lukachinga, Tatu, Kenda Pamshaw in the area. No, but she called him a couple. Vangava, you know, Fumi was Kamamigayo. Yes. Vashuka orphanage, what else a Kamanakaika? A miniature can wait to a quit Vafari Kamanakaika. Ndopfa vato nyoresa mapepe kuti takwa adopta kamanaka tikatorese kamanake. Ndopfa vaida na kamanaka yakasvika kaone zibara vari kugara. Kwaro kugara. Alright. Saka kadzidziswa kuti ndiwo dedi ndiwo mama. Alright. But vakazoti kakunokura ndipo vaiti no hausi mwana wedu biological wekuti takakosvara. Hausi mwana wedu weropa. Uri mwana pakuti takako adopta. Asi Saka, kana wanga uri mhubu uchitadzira mwari uri kokoko muso unotenda muna Jesu vanoti unopuwa simba rekuve mwana unouya wotondwa kodzero wotopuwa kodzero dzekuzodya nhaka yekupenya usingaperi kuchirama naMwari ndozvinotsimirwa pana John 3 pa verse 36 alright uruda kutaura John 3 verse 36 unotenda kumwana komana une upenyu usingaperi right. Asu singa tere rimana komana. Anga one upenyu asikutsamwa kwa Mwari kunogara pamusoro pake. Right. Saka zvinonzi ukatenda ka. Wabvaona chi? Upenyu usingaperi. Right. Muso wangu pinduka iwoyo. Wabva watopuwa upenyu usingaperi. Chinozoitwa na Jesu. Wapiwa kodzero. Yekurarama. Watotanga upenyu usingaperi. Ndichero ukafa kurara uchamutswa uchienda mberi. Alright. Ndichozvona. Chichazongoitwa na Jesu paanouya pa second coming. Kukupfekedza kusafa nekusaora. Because wakutorarama. Masanangura muita muda kundudzwa kuti vanhu chikonzero asi kuna matamari. Chavo vari kuramba ngosopiwa kodzero here. Izvozvo unoziva kuti Satani ndokashandiro kanoita nesimba rakasoka rekuti vanhu vasazvinzwisise nedete. Unoda chikomborero kunzwisisa zvibojeka zvinhu izvi. Ungoti ndakuzvidawo. Chikomborero. But kunzi ukange watenda. But pari kunzi manje anenge aramba anzi kutsamwa kudii. Hasha dzamwari dzinoona pamusoro pake. Zvinorerei. Anzi kwakaita mupresident kuAmerica ainzi Andrew Jackson. Saka Andrew Jackson akaita presidential pardon. Ndobva aregerera umwe mukomana ainzi George Wilson. Okay. Anga atongerwa rufu. Mushure mekuponda munhu. Saka Wilson akaramba dazve pardon andizi kuda. Akazvi kusvikira nyaya yanzi ngaichidzokera ku Supreme Court. Iyo president vati nyaya ichibva yaenda ku Supreme Court ka. Anga ari judge ainzi John Marshall. Ndobva atora nyaya iyayi. Kutonga anoti if pardon is refused it is no pardon saka ngaenda anorai kuti kana waramba nyasha hadzisiri nyasha kwauri wato mutongo saka chenda kunofanira zvekunzi kana varamba Jesu manje munoramba uri pasi pehasha dzani dzamari asi nekutenda muna Jesu unowana upenyu usingaperi panouya Jesu topfekedzwa kusafa nekusabora. Toda kutenda vaterere, toda kutenda nekunaka kwa Mwari, katimbonzwa kambo, tuye tipedzise chidzidzo chedu. Pasi rino rizere makoma, kurwara nerufu, hatigoni kuzvinzwisisa, pasi gare gare, tariro ye.
Vanyori nevafarisi vakauya kwari nemukadzi wakanga abatwa achifera. Vakamuisa pakati pavo. Verse 10. Jesu akakotoroka. Zvina asingaone munhu asi mukadzi woga akati kwaari, mai, vaya vakupomera mhosva varipiko? Hakuna wakutonga here? Iye akati, hakuna ishe. Jesu akati kwaari, neni handikupi mhosva. Enda hako usatadzezve. Now, mukadzi akabatwa ari paupombwe. Ndobva vamundundurudza ndobva vauya naye kuna Jesu. Zvikanzi murayiro waMozisi unoti kana munhu mukadzi abatwa ari paupombwe, mutemei nemagurava. Zvikanzi naJesu, ehe, ini handipikisani nemurayiro waMozisi. Ehe. Asi pakati pei, kana paine asina chake chitema, ndaifanira kutanga kutora dombo amuteme. Saka Jesu ataura izvozvo manje, akabva atanga kunyora pasi. Kutangira kumukuru wavo, ainyora zita remunhu nezvitema zvake. Zita remunhu nezvitema zvake. Saka vanhu vaiuya achiti akatarisa ona zita rake, ona zvitema zvake zvakanyorwa. Saka obva akanda dombo pasi. Oda kusvikira vese vapera, kusvikira kumuyuti wekupedzisira. Jesu ndopa akazosumuka maizvo. Kanzi, pana hakupai mhosva here mai zvikanzi haiwa pana. Kuti kana nini handikupei mhosva. Alright. Chienda asi usazotadzazve. Alright. Vabata. Saka pakashi mandibatsira manje. Handa kufamba nemi. Kuti paenda handiri worried kuti muda kututira varoi nemombe kudenga. Ndazodyisa manje kuti vanodiwa. But ndofunga muda kutsanangura kuti Mwari anenge akuzotarisa kuti tagamuchira mari. Iye Mwari anotipa simba rekuti tisadzokere life yekudhaya. Maybe kana ndiri kunzwa kutsanangura kuti wanyatsobata. Saka uyu mukadzi uyu akanzi enda asi usazotadzazve. Mupfungwa make ka aigona kuenda. Unoziva kuti vamwe vanoti kana akatsiurwa unzi iuri kuita chakatoti kwenge nemunoitawo ichi. Imomo machechu munhu akatsiurwa so anotanga kukotowa zvitema zvaanotsiurwa. Iye zvino izvi zvavanoita vateereri munotoziva munhu akatsiurwa unonzwa aiti zvinyowanero. Amenuka kusindi mara kacho kuti kanobva kunonzwa aiti zvinyowanero. Saka Jesu ari kuti kumukadzi uyu usazonorambira muchitema chako nda ava vatadziwo pashaya kutema. Handitozviona. Asi enda usanotadza futi. Saka vanhu vari kunzi ani nani anenge atenda anowana upenyu husingaperi. Meseji yaJesu ndeyekuti tendeuka. Kana watenda usarambe uchienderera mberi neupenyu hwekutadza. Handitozviona. Mukadzi akatobatwa red handed. Unoziva kuti mumarayiro mwavo kunotori nevanhu vanozikama zvisina kana dhaudhi zviri zvekufungidzira. Kuti ndiye akaba mombe kwanhingi, ndiye akaba mbudzi yekwanhingi, ndiye akaba hoko yekwanhingi. Uye ndiye akadana nemukadzi wemunhu hazvi zvekumbofungidzirai zvinotozikanwa. Izvozvo haisi nyaya yekuti uyu akamitisa mwana weneighbor kamupa pamuviri akamuramba. Zvinhu zviri clear. But chinoti ndokukudzwa zviri clear kuna Mwari ka. Nekuvana. But hazvizere zvekuti wakuda Mwari paunouya chechese inokucheuka kudai. Uchipinda muchechi. Imbofunga rakabhi paakati ndakuenda kuchechi.
Wakaita chumo chino chino nyazi samurai. Wazawate Abraham. Aka tora mendi. Aka miti samana. Aka shara Ishmael. Hati kwa shora. Kune wama warume. Izo zikuta ura kunu. Wakatu tira chirongwa chinezi. Aka siya mkazi wakiputano shara shema. Kana utano kushara wa sikana chedi. Aka toyenda. Mwara kutu unu mkona kupone seka. Patu unu pone seka se. Ukatende uka. Wosia mararamiro iwayo. Okay. Udzoke pane zvinodiwa namari. Ndosaka tisara kuti enda asi usatadzishe. Saka vanhu vakaita saizvozvo. Vasati vanhu vanoita makore vana vake vakabereka vachitambudzika mhosva yavakapara ndeyekuti vakangoberekwa vari vasikana vidi. Mukadzi achitambudzika achiita zvekutengesa madomasi kuti aendese vana kuchikoro iye achidya mari nevamwewo. Okay. Mwari ari kuti unogona kuponeseka. Saka pfungwa inenge ichinzi mwana mukomana kuti zviita sei. Vane vachitika mwana mukomana waumba dzinza, waumba rudzi. Amene Satan zvaanongoita anongovhiringa pfungwa dzevanhu kuti vakoshese zvisina basa. Alright. Vanhu pasipo kuti vangoti mwana mwana wedza musikana inga kune vasikana vanhu vakuchengeta dzimhuri. Kumisa dzinza rese kuendesa vamwana kuchikoro ari musikana kuchengeta baba namai kuvillage yese kunotoriwo nana teteka vanotodaro kuvarora taingona ngoti bidhairira pamusha pana museyama toda mwana mukomana isu you see iwo vari musikana tete tacho musikana munzwa achitoudza murora taingona ngobidhairira kudaro toda mwana mukomana isu kunge ndiye anogadzira saka nyaya iri kutoitika kuti vanhu vanotosiya dzimba variko vanotosiya dzimba but kusadzira alright saka mwana ari kuti kana kuri komaka zvita mukana wokuponeswa Tukai kuna mara. Alright. Asimurega kuramba mchenderera mberi netsika sika iyoyo. Alright. Toshinga ina zviri mberi. Tokanga nozvira mashu. Ukatarisa Jacob ka. Vaive kurupu. Aiye. Kune vanhu nezvezvo. Unotonyatsoziva kuti imba ino ndakaiva kane chikuru. Mumota yauri kutofamba uchiridza manzi. Iri ukaiteka nechikuru. Zvoti vanhu vakafunga kuti wakablesswa. Izva kusikublesswa chikuru. Kuno mwa kutoti gore rese rashanda ningo achuya. Hapana anobhadharo. Mwedzi wako unopera unonzi matadzi. Ofaira tunduda vamwe. Tunduda vamwe. Kusvika December hapana pei inobuda. Hapana pei inobuda. Asi ari kusakurisa minda yake asi vabhadhare vamwe. Kana azokohwa so vanhu voti kublesa. Asi mablesing chikuru. But mwari ari. Kana Jehovha. Ndidzo ana Jehovha. Alright. Saka mwari ari kuti chero zvawakawana zvaunonyatsoziva iwo zvisina munhu anoda kuti akutsananguri uchaziva kuti ichi ndakachiona nechikuru kuchi mwari ari kutitendeuka asi usazotadzazve alright andiro zvona ukatarisa David kuchiwa mukadzi womunhu David akazotendeuka akachema andiro zvona saka vari ikwe zvinezvi vakatoparadza dzimba dzevamwe vakatobatwa uende mukadzi womunhu Vamwana vakatorambana izvozvo kune vana varitorambana senderera vakakonzeresa iwo kwarambanisa vanhu. Kune vamwe vakadzi vakatora varume vari kutogara nemurume vari izvozvo ari kukuchengetera vana vasina mutupo naye asi vakaakasiya. Kune vanhu vakadaro. Ehe zvinoitika chitema chinodariswa asi mukana wokuponeswa urimo. Vamwe vakuswe kuti vanenge vatora mukadzi womunhu pasi. Pane pamwe pekuti vanenge vachingofleta pafoni. Alright, avana kana kutombosvika pakurara vese but machats obatwa pa phone. Ipapo musabva maomese rova rune kuti vapunza dzimba dzavanhu. Inotozoparayo kwete kuti ane upombwe chawo haita. Upombwe chi kudenga upombwe plus uri kutora pfungwa dzemunhu nemoyo wemunhu. Ndizvo kuti utambe nawe kuita chichidhori chekutambisa. Alright. Ndizvo zvoro. Saka zvine kushata kuri mazviri dzimba dzotopara. Dzimba dzotopara. Mwari anotitendeuka. Vari pachimiro chatakutora. Mukana wokuponeswa uripo. Alright. Kwaitawo vamwe vana Simoni n'anga. Unoziva kuti kune vamwe vahupi. Vanonyebera vanhu vachikuruka vanhu vaya nembudzi vaya neuko. Munyama wavina unoda kuti ugadzire nebhuri. Nebhuri. Pane akanzwe nezaire nengure. Kuti ungodzi. Unoda kukakatirira. Pandakazoona kuti aive tsotsi mani. Aitozva kuti vanhu vachatirinowanikwa kupi. Zvikanzi bati tinawo panapa.
Mari ndibetsere ndidzisiye. Ndokutendeuka.
Kana wanda the next step unobhabhatidzwa nezita raJesu. Kuti uregererwe zviya zvawakatadza kumashure. Okay. Rubhabhatidzo takarudzidza kudhara. Kana wabhabhatidzwa manje waachisikwa chitsva. Semwana aberekwa anopuwa mukaka opuwa chikafu kuti akure. Saka unopiwa chikafu chemweya ndiro shoko. Wakutinokubatsira kuti usatsvaka. Plus nekukura maranda kuna matwa so. Oh okay, ndasika zvizie. Oh uchidaro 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 ndo zvinodikana izvo. Saka zvandoda kuti muite manje mukupedza inini zvandichekera kuti vatere tese tine mukano kuti tinogona kuponeswa. That's right. Zvimiro zvatsananguwa zvatiri kutorara matiri mukati mazvo. Chirikudiwa ndiwe kuti ugamuchire kuti Mwari makanaka. Kana musinganyadzi, musina nyadzi dzekuitwa Mwari wedu takadai. Chitibatsiraiwo tiuye kwamuri. Ndoda kuti mupe vanhu phone number. Pandoda kuti muape phone number kune vanhu vatori ready. Vanoda kubhabhatidzwa kutanga patsva. Vapiwe simba nekodzero yekuti vanzi vana vaMwari. Vapei maphone number, batisai phone number dzamunopiwa napasta. Kuri kwekuti hauna chekunyoresa pauri. Unonotsvaga vanhu vesangano reSeventh Day Adventist vari pedyo nepaunogara. Wonovaudza kuti ndiri kunzwa zvidzidzo zvikuitwa pamhepo. Ndiroda kubhabhatidzwa. Ndipiwo kodzero yekunzi mwana waMwari. Kubhabhatidzwa sezvinotaura Bhaibheri. Hapana nekodzero yekukubvunza kuti wairarama sei kumashure. Utange patsva naMwari, ubarwe patsva uye mwana waMwari. Kuri kwekuti hapana padhuze vaunoziva kana pavanopindira. Pastor vachatipa maphone number. Haunogona kuchaya kana kuisa message kuti ugone kubatsirika. Tibve kuzvimiro zviya. Tiuye kugwara rinodiwa naMwari. Taurai nevateereri. 0775-460-175. Kana kuti 0716-452-086. 0716-452-086. Mwari wamuchengete vateereri, tisangane muchikamu chinotevera. Tenze ndetu ngamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino ndongo ndiwike ndimwimo tungamire tenze ndetu ngamire semwana onyaradzwa munganya Zenyanza mananda ano muzwa kana matinyarara emwe tenzi wenyanza tenzi ndi tungamire apo ndapona shika nyanza mananda ondichisa andichi na zororo Mira kune mwinga Andinze imwi moti Dino kutu mamira